tinokutendai tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Tinovimba kuti vemhuri vakabatana mazuva ano senguva ino yekisimusi. Tinoziva kuti kushanyirana kwegore rino kwakatiomei nedenda riri pakati pedu. Asi regai zvakare tikuyeuchidzei hama vadiwa vateereri nevatariri kuti COVID-19 imhenyu. Musaravire rufu nekufa. Ndozvatinogara tichingotaura kuti imi mukada kuravira rufu munofa. Saka ngatigezei maoko edu nemvura ine sipo, tichita mvura yekuchururudzira, tikapedza tozora sanitizer yedu. Ngatiregedzei kubatana. Saka tiri kukurudzira panguva ino yekufamba yekisimusi kuti mumakombi mamuri umu makaparadzana here, mumabhazi nomumarori mamuri kukwira umu makaparadzana here. Regai tidzokere kundima yedu, kunyaya yedu yatiri kukurukura. Rutendo wambotaura kuti kuri kugadzirwa zvekuti nzvimbo imwe chete, one stop center, yekuti munhu akangopinda anobva aona mukoti, mupurisa, counsellor kana kuti munhu muyananisi, obva aona zvinhu zvese panzvimbo imwe chete. Tiri kuzvitenda chaizvo, asi tinoziva zvakare muongororo netsvakiridzo kuti asati zvatekeshera kunyika yese. Asi kurudziro yatinokupai vadikani, kana rutendo otiudza nzvimbo dzacho kwadzirika, imi munotsvaga iri pedyo nemi, kana pasina iri pedyo nemi, endai kuchipatara munongowana rubatsiro rwenyu irworo moita. Regai ndimbouya kwauri Rutendo kuti utipe muono nenyaya idzodzi dzekuti zvinhu izvi zvinogona kuitwa panzvimbo imwe chete. Alright, maita henyu maichisamba. Kuburikidza nekwatinoshanda isusu veZimbabwe Women Lawyers Association pama one stop center, tine iri kuChimanimani, tine iri kuRusape, tine iri kuKwekwe, tine iri kuHwange, tine iri kuChinhoi, tinowana imwewo inenge iri kuBhindura zvekare. Saka sofa ndiwo patiri kushanda isusu seZimbabwe Women Lawyers Association. Asi pane dzimwewo dzakawanda dzichange dzichivhurwa kuburikidza titori neimwe yava kutoda kupera zvekare tiri kuMasvingo tichitarisa zvakadaro. Tiri kungoti tiri kukurudzira kuti vanhu vakwanise kuwana kunobatsirwa panzvimbo imwe chete. Tine kuGweru zvekare, ndanga ndatova kusirira imwe nzvimbo yatiri. Tine kuGweru zvekare uko vanhu vari kuramba vachiwana rubatsiro vari panzvimbo imwe chete, nekuti tiri kuona kuti mhirizhonga tichitanga kutaura muchirongwa chedu totaura kuti mhirizhonga dzakasiyana-siyana hadzisi dzepabonde chete, asi dzimwe dzenguva dzakusakisa kuti munhu anzwe kuti pane zvaanoda kuti akumbire kudare. Atinoti maprotection order aya, dziviriso rekuti munhu ari kundimhirizhonga kana kuti ari kundimbunyikidza takagarisana tiri kudzimba. Kunyanya-nyanya muCovid matiri muno tiri kusangana nemhirizhonga dziri kuitika vanhu vakagarisana mudzimba. Unonobatsirwa negweta reZimbabwe Women Lawyers Association raunowana pa one stop center, woita zveapplication yako yeprotection order, wowana kuchengetedzeka pamutemo. Uri ipapo Rutendo ndoziva kuti vanhu vakawanda vakangonzwa kuti gweta vakufunga mari, nekuti kana vanhu vachitaura kunze uku vanenge vachinzi vakatenga lawyer. Handizivi kuti munotengeka here kana kuti ndo mari yekubhadhara here iyoyo. Saka kana tichishanda nemapazi akaita seenyu iwayo anazwala iwayo, vanhu vanobvisa mari here kana kuti vanobatsirwa pachena? Alright, maita basa mabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo. Isusu tiri magweta echidzimai anobatsira madzimai pachena. Hatina mari yatinoda kubva kune vanhu, nekuti ibasa redu zvamambotaura zviya kuti tinenge tichifara kuita basa redu tichiziva kuti vanhu vakachengetedzeka uye zvekodzero dzavo dzakachengetedzeka. Kana tichiti tinobatsira madzimai pachena, hazvichareve kuti baba vane rusvava ari mwanasikana ambunyikidzwa havachauye kuzwala. Vanouya nekuti paita nyaya yemunhu kadzi ari kutaurwa nezvake apa achiwana rubatsiro, kana kuti dzimwe dzenguva ihanzvadzi iri kuda kuuya kuti ikwanise kuwana chekubvunza maererano nekuti hanzvadzi yayo inoda rubatsiro pamutemo, tinenge tichingobatsira pachena zvakadaro. Kune vaye zvatisingakwanise kuita isu kana vari vanhurume, tine vanhu vatinoshandawo navo vakasiyana-siyana, vatinoshandidzana navo vanobatsira zvekare pachena. Kana iri nyaya yatisingakwanise kupira nekuti munhurume auya, tinopirawo kwavari vowana kuna rubatsiro pachena. Wanyatsobuda pachena ukanyatsozvijekesa zvakanaka kuti hakuna asingatarirwe, hakuna asingadiwe. Vanhurume, vanakomana, madzimai, vanasikana, vese
vane kwavanobatsirwa chete. Kana tichikurukura pano zuva nezuva rine zvaro. Rimwe zuva tinokurukura pamusoro pana mai chete, rimwe zuva tinokurukura pamusoro pevana vana mai nevanasikana, rimwe zuva vana baba chete, pamwe vakabatana nevakomana. Saka zuva nezuva rine zvaro, asi nhasi zvikuru sei tiri kubuda mazuva atange tarisa, tiri kutarisa vanhukadzi nevanasikana kuti vapiwe chenjedzo yekuti kana vasangana nedambudziko vanoende piko. Tiri kuramba tichingotaura nyaya idzodzo danai, tiri kuramba tichingotaura nyaya idzodzo nekuti tiri kuona kuti ongororo netsvakiridzi yedu ndoratidza kuti kune mumwe munhu asingatozivi kuti zvinofamba sei. Ndosaka muchiona tichishandisa zvakare kana mitauro yedu yekwana mai kuti kana usina kuzvinzwa kuchirungu pada uchazvinzwa kuchindevere, pada uchazvinzwa kushona, kuti tese tinge tiri nyika ine mutemo, nyika inoona zvokuwana. Ndoziva kuti une zvaunoda kuti utipakurire kana kuti wedzera. Ndandichiteerera muchitaura nyaya yekuti takuda kupinda munguva yekisimusi, ndikafunga kuti handiti kisimusi tinonyanyoirangarira nenhau yekuti ndo musi kana kuti ndo nguva yakazvarwa Jesu, handiti. Asi hatifunge Jesu musi wa25 chete, hatifunge Jesu pakisimusi chete, tinomufunga gore rese. Ndo zvakangofananawo ne16 days of activism. Pakatarwa mazuva aya kuti tinyatse kurangarira isusu senharaunda, vangave maticha kuzvikoro, ingave hurumende, angave mapurisa, vese vane makampani, ani nani ngaaonekwe achiita chinhu chinosimudzira kodzero dzevanhukadzi, kwete kungomirira kuzviita munguva ye16 days. Nekuti kana iwe uri mukristu uchitenda, haungomirire kuziva Jesu musi weChristmas. Ndo zvakangofananawo nemusi we16 days. Usamirire kuyeuka vanhukadzi kana kuyeuka vanasikana musi we16 days chete. Yeuka vanhukadzi nevanasikana nguva nenguva, zuva nezuva, upenyu hwese. Mashoko makuku tautaura nadanai. Uri mudhikoni here danai? Nekuti ndanzwa kakuparidza ndanzwa kakuparidza kuti kana tiri muzvitendero zvedu, iwe hongu wapa muenzaniso wechitendero chechikristu, tinoremekedza zvitendero zvese zvamunodaira, asi apa chimwe chete semuenzaniso, asi kuti imimi munoziva zvamunodaira. Hamuzvidairi panguva yamunofunga nezvazvo chete, munozvidaira senguva yeupenyu hwese. Ndiri kuuya kwauri Geraldine. Mazvita maichisamba ndanzwa zvamataura nezvekutenga magweta. Handiti ndichibva ndafungidzwa zvatinowanzosangana nazvo zvemunhu anenge aparirwa mhosva ouya achiti mupari wemhosva atenga gweta, asi inini ndaparirwa mhosva wacho handina gweta. Handiti ndichada kutsigira zvambotaurwa nadanai naRutendo zvekuti kana uchinge waparirwa mhosva, paparwa mhosva yakatarwa muZimbabwe kuti iyi imhosva iyi, ari kukumiririra iwewe semunhu aparirwa mhosva muchuchisi ndiye rinenge riri gweta rako. Gweta rako rinokumirira pachena nekuti igweta riri kubhadharwa nehurumende kuti rimiririre uyo ari kunzi aparirwa mhosva. Yanzi iyo kana mhosva yaparwa kumunhu mumwe chete inotorwa sekunge yaparirwa Zimbabwe yese. Ndizvozvo mashoko makukuti wanyatsojekesa kuti komune muchuchisika, koma auda kutenga loya seiko? Havatengwi ava, vanogotengwa seiko? Muri kushandisa mutauro zvisiririzvo. Vamiriri venyu, kana uine gweta rako rinenge richikumirira, kwete kuti ratengwa. Ko kana maritenga makutozoenda naro kumba kwenyu kana yavadiwa tarire. Ngatisangane muchikamu chinotevera.